Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndipo mkuja se katadzoka zvakare zvirikupisa naskimbo aiwa zvirikupisa tokupai timu yangu pasati apinda pane zvirikupisa zvanasika nongobayo button subscribe so that musare pane zvese zvichiitika zvirikupisa paZvokoto TV handiti asi kana wakasubscribe kudhara zvako aiwa ngoma ndiyo tikosifambira nyaya dzacho handiti tiri mastreets ari kupisa boys dzangu. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane maseleba akabuda offside nezuro. Pane maseleba akabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itamanyau. Kongobuda chete offside Pitu anoiridza izi paisi. Ukada kumitira dzungu anokuchekera ya unokwana saizi. Saka pasop zisore gondori kango kuona iwewe waita loss. Pasop zisore gondori kango kuona iwewe waita loss. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane maseleba akabuda offside nezuro. Pane maseleba akabuda offside nezuro. Zisore gondo arimboshaya nyaya rakadyara nyika yese makamera ese ma.com tuma underground inoburitsa mafaira. Kana wanga usati wazviketa uri celebrity imba wangwarira. Ziso rinokuspota uchifunga wakawanda mangwana tikakunyarira. Saka pasop ziso regondo rikangokuona iwewe waita loss. Pasop ziso regondo rikangokuona iwewe waita loss. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane maseleba akabuda offside nezuro. Pane maseleba akabuda offside nezuro. Zita rangu ndonzi D.O.B. Ndombotura mavemo ndozoti B.I.E. I'm a man with a bag full of style. Ziso regondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane maseleba akabuda offside nezuro. Pane maseleba akabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.